because dzidziso yamuri kupa vana kumba yakakura kudarika yekuchechi. Vana venyu vari kudzidza kuva naughty more than church. Nezuro ndakaita live ndikabloka ndakamungati maybe Mwari vasingade ndiitaura. Live ndadaita nezuro. Pandakablokwa naZuka. Right now vanhu vazhinji makati zii panyaya dzezvechechi. You are not demanding miracles. Are you demanding miracles from your church? No. Are you demanding miracles from God? No. Why? Takamira at COVID ipere tigotanga kuona ma miracles. A lot of you guys don't realize makamira at COVID ipere mugotanga kuona ma miracles. Do you think God works like that? Oh, papa veda vakanskita miracle at the moment because kune COVID. Okay, let's imagine. Let's say Jesus was here now. No. Walking in the streets. Do you honestly think Jesus was going to say, "Fekai my mask"? Or pesa by the Jesus, I bisa my mask or bisa COVID, or bisa my mask or bisa COVID, or bisa my mask on my chipora COVID? How many preachers are doing that now? How many preachers are going to hospitals? But you know, bisa my mask, but you bisa COVID. My preachers are trying to check COVID. And you're waiting for that COVID to go, then you start worshiping God. Most end up my miracle. Sow a seed. If you want a miracle, you want to sow a seed after COVID yaenda. Jesu wetomza aenda kuvane maperembudzi. Unoziva maperembudzi aiva worse than COVID. Maperembudzi raiti rikabata chigune chodona, rikabata apa chodona. Jesu airapa vakadero, uti pindai mvura umu, budai. Enda usingabvumidzi kuvabata, iye aivabata. Ukabata munhu ane maperembudzi waiaita. Bigger pandemic than this. But imimi patendi vanhasi, yes, muna mapapa mune maribhoni zvese munazvo. Muri kuhwanda corona. Muri kuihwanda. Muri vatendi vaMwari. Makamirira kuti ipere mugozotanga kumutsa vanhu vakafa. Havana kumukera vanhu vakafa. Takaona muchamutsa, makamutsa vanhu vakafa hobo kuSouth Africa makamuka ukadlesedza, mukamukode musu, wakapfeka zvoita. Ukuri mukavamutsa, mukatora makofi, tikaona vachimuka, vamwe vakadla uswa. Tikaona vanhu vachidla uswa. Vamwe vakanzouya nemapenti. Vamwe vari kutotorwa vachi. It's so funny. Vanhu vaikuprotecta vachi vari kutiza vachida kurawa. Voenda kunyika kuku. And something, let me tell you what I think God is doing. I think I'm not but I think this is what God is trying to show you. God is trying to show you guys, you know what? The real prophets, they are. The false prophets, they are. After COVID yapera, kana mukazorasika makurasika zvenyu. Mwari varuda through COVID Mwari vazoratidza zvino pedwe Mwari kana vachitaura vanotaura vakamira. Because right now I'm yet to see any church yaita dongwe kudai. Vanhu vachinorapiwa, vachitestiwa. And the COVID is kutesta. Kungoiswa uyu waita positive now. Unonzi rikiteka chakateka ubvonzi tiri kutesa mangwana yaenda. Chichi ngadzizare. But iye anenge kuna matira akapfeka magloves achisanitize pamukova wechechi kuzara masanitizer kudai. Ndeimwe topic for another day. What I'm trying to say is kuti ngatipepukei, vhurai maziso. Vamwe vakaprofita. Okay, tati kurapa hamugoni. Tati okay ma. Chitiudzai kuti inopera kana kuti inopera rini zvako. Tifano kugadzira maholiday tobhuka kuti aiwa after 27 June guys inenge yazopera zvino inenge yapera. Hakuna kana umwe. Demon. So you are choosing a partner. Do papa nenyaya. Kana choose a partner yakwewo. Chaka zvinhu zvaunoti ma priorities muupenyu hwako. Wotsvaka zvinhu zvaunoti these zviri permanent muupenyu hwako. So the reason why you have to pick zvinhu zviri permanent muupenyu hwako is because you want to make permanent decisions on permanent things rather than temporary decisions on permanent things. Kune vamwe vanhu vanoisa ma temporary decisions papempa zvinhu zviri permanent. Ndoda zvangu murume ane trouser for now. Ndombochata naye for now. Uchazomdivorce. Aiwa. Ndongora for now. Tozochinjana pamberi apo. You are making a permanent decision
on a temporary way. Wakafane munhu ari kuinda pamba paunolodya, unoisa matiles mushower yepamba paunolodya. Kana utotosvika pamba paunolodya complain, I don't like red color. Bvisai red yemubathroom. Chinjai matiles anotsvedza. This muridzi wepamba anokutarisa so kuti muna here mari yekuchinja matiles. Chinjai henyu. Ochinja. Paanongoda imba yakongodza kuti guys, ndokupai notice, mubve pamba pangu musa 29. Mwana wangu ari ku-UK akudzoka. Kuti ndorabvisa matiles, kana mabvisa matiles mudzorera akanga aripo achona. Apa akanga aripo acho makarasa. That's making a permanent decision on a temporary way. Unopesera wasiya matiles ako matsvuku iwayo. Wauno. Chindibhadhara takanga tisina kukukumbirai kuti mutichinjire matiles. Makawana tine matiles edu. Kunyepa here. I hope muri kundinzwisisa. So hanzi ndaona mumvuyole naJohn achipfeka towels. Hanzi, sorry, I want to ask you something. Sorry, I want to ask you something. Yeah, Fitzman. Is it good as a single mom to date someone who didn't even want to hear you talking about your kids? Don't ever marry anyone asingade kunzwa nezvevana vako. If you're a single mother, ukaona murume anoti handidi kunzwa uchitaura nezvevana vako, run, teaser. Don't even date that guy. Don't even try to find out the reason why. There are some ladies who know that handidi munhu ane vana ine, handidi munhu ane vana vake, wozonakirwa nenhingi yako woda kuchinja. How are your children? Don't munati. Listen, as a single person, guys, hakuna privilege inodarika kuve single. Kunorwadza kutanga kuve single. But guys, let me tell you this. Guys, let me tell you this. Opportunity to be single is the best opportunity you'll ever have. It's the time you have to recover and find yourself. It's the time you have to love yourself. It's the time you have to start again. So, zia ma do's and don'ts, zia ma red spot, ma lines. Is it good as a single mom to date someone who don't even want to hear you talking about your kids? Not even one day, just to talk, not to ask for something, for example. Run away. Nyangwane muscle zakadaiso, nyangwane chest zakadaiso, nyangwane maboko akani, nyangwane yakareba sei, nyangwa chinaka sei. Ngano nakira vamwe mberi. You have to pick between vana vako. Remember, if you're dating as a single mother, you have 4 choices. You have to, any decision you make, you have to fit these 5 choices. The decision you're gonna make should make your situation better than the previous marriage. So you cannot date munhu right now. Wakarambana neniwo. Make it a priority. Could the next person would be better than inini. Otherwise, wakafana munhu arikubva mumadhaka achinowira mutoilet. Yegomba yekumusha. Watiza madhaka wanowira mutoilet yegomba. Vamwe venyu muri kunorambana nevarume venyu muchinotsvaka paper 2 varume waramba murume wako anga achismoka once a day, wakunotora a chain smoker anodhakwa anorova futi. So anoyava times 5. So akashata futi. Asina shape, asingafambike naye. Urikona. So kana ida munhu wekuti ukasangana nemunhu wakasiyana naye last month akakuona some, this guy is so lucky, akaita karambana neni. Wow. So if he doesn't want to hear about your kids, usavhura makumbo. He was kana akatongokwira ka1 chitomunyima zvachese. And don't tell him, don't explain to him why. He'll go kun'anga ndodzichazomudza n'anga. It's not your job, Great Win. It's not your job. Kana ango, if he doesn't want to hear about your kids, right now, if you choose Fidzo, you're very stupid. Choose vana vako. You will have them forever. That money akakumitisa notiza vana. Do you want to know a guy anokumitisa otiza? That's a very good example. Ukona murume
asingade kunzwa nezvevana vako wakaita kunzo asati auya. Iye murume ukamutarisa nevana musango ndo anonzwa nevana musango. Varume anonzwa nevana musango ndo zvavakaita zvavo. Listen, the way I love kids, first thing chandotoziva ndokuti ndinoimagina vana vako ivo handiti vari musituation yevana vangu. A good parent andakafunga but mwana uyu zveshuwa ene ari mwana wangu kwaaenda handi ndine vanawo nemukadzi uko. Saka vana vangu vakaenda kuweekend, do they want murume ignore kuna mai vavo? Murume anoti iwe wafondwa nevana vako muri kudate but obva sai anza vanonetsa vana vako ava. Nakusangana navo kavaidero kuti chana chako chonetsa chiri kudei. Unozama budira ndakaita murelationship iyoyo. Unobuda zvinyoronyoro. Pane a way yekubuda murelationship yakadero. Unobuda zvinyoronyoro. Relationship yakadero unobuda zvinyoronyoro. So Hansi, just to talk, not ask for something, just to talk. I can't wait to see. I miss my kids, or I can't wait to see my kids. Yeah. That's a red flag. Listen, I don't know. I shout into the red chair. Red flag. Teaser. Yangwanga kanaka say. Teaser. And our parents were very discreet and were not allowed in their bedrooms. Usajairira vana vako kupinda mabedroom. Let me tell you one thing. One rule that you need to make. Vana ngavazive kuti bedroom hadzipindwe. In fact, kumba kune rule number 1. Any door rakavharika, mona door rangu rakavharika. Vana vangu kana vodzika kuti handei tinonamata. They have to knock. Any door rakavharika, you knock. Even uri wega uchizati ndiwe wega uri pamba, knock. Ndakavadzidziswa vachiri vadiki. Vazhinji venyu munozopindirwa nevana muchiita lula because makajaidza vana venyu. Chinongwe, mom, gwada do. Ndakashama. Mwana wangu ndakazvara chero akavona mazama zvino. Iwe. Bad parenting. Garone mauye kubata bad parenting. If you're a single mother or single father, tsvaka vanhu vane bad parenting. Traits of a bad parent. There are so many. Ndichakuudzai trend ndakambokuitira live ndai kuYouTube moiwana. Traits of a bad parent. A lot of our parents were bad. They thought they were good, they were bad. My traits is what I call now traits of a bad parent. Unongoti uchifamba nevana vako mutown, tengera zvevana vangu ice cream pamberi pavo. And then you wonder why vana vako vakungofamba vachingotengerwa kumabhawa havakwanisi kuenda nemari yavo. Vana ngavadzidziswe kana usina mari usanotenga zvinhu zvausina. Vana ngavadzidziswe kana uchienda kutown, vana ngavadzidziswe you only go town if you have something in your pocket. Yes, at least end up town with 10 pounds. But they're shopping. Handidi a situation which was stranded during town now. Unagana kokwenda. Obesro vunda usha uti nyango kwira baza ugoni. Ulfa ngone 5 pounds no, ndine 5 pounds. Uber, please take me home. Uber. Those are not zona zvimwe zvinoenda kubawa zvisina kana cent. Zvodhakwa zvisina kana cent. Zvopezera zvanorara kumba yomwe munhu usingambozi. Kuri I had no money. I had no money for taxi. I don't know. So you need to be very, very careful. No, I wasn't criticized. I just wanted to understand. Chimachi, depending on Bonzo. Hans, thank you guys for helping. Hans, if I were to be a single mom, I would never be with a man who does not love my children. Children come first. And I don't need to ask him, do you love children? That's why I'm teaching one because you ask us. Kana ndichida lula
une vana vako nyange une mwana anorova. Wambona munhu aenda kunokwata. Munaenda kunokwata ka chero chana chikaya chikabvuta nyama iri mundiro mako bhozi kukwata unongonyarara. Chana chobvuta nyama iri mundiro yayo chokurova nayo musoro mukonko. Chikadoidzorera ofara chatoita chaidzorera zvandachaenda ndisina kudya nyama. Because you can't say anything. Ukaenda kumba kwevanhu uchida unoona wrestling zvana zvepo kana zvichikurova nemugoti musavhika chinozo anozochema regai kuro nungukada chai chichikurova mutomo pa nemugoti because musavhika please anozochema. Because waya kuzokwata kanochoka kuti ukabva vasati vapakura zvinobata nezhara so ungomirira chikafu chingorogwa nechana chaipapo. Listen, there is one thing that many people are scared to discuss about. Nyaya yema-disabled children. You need to make sure a person knows from the word go. Kana mwana wako aine disability. Kana mwana wako, first of all, let me start with you. Kana iwewe uine disability. You need your partner to know. A lot of you guys, totombo say disability. Iwewe kana uine something on your body. That is perfect. Or you need. Zvaini zvokutara mapicha akadai wakavhara dumbe. Date inosara yopera munhu adodecide kuti chandirori. And that's only your man time that is being wasted. Why do you have a tendency? Yokutora picture, inosvika panapa. Which you look at 15. Why doba you look like 12. Yet you are not 56. Shamari, simuka varibone dombo. Sebera mashure. Ita video call. Wakateka. Take it or leave it. A lot of your profile pictures, look at it. When we have Facebook, mune system munesa picture 1984 is a profile picture. Zirumero kunyenga richona picture 1984. Zirumero developer udopa munhu wa 1984. You can't even do a video call. Unozongondibona ipapo I want you to marry. Motosvika pakudiscuss marriage. Nemunhu asingakuziye. You're discussing marriage. Will you marry me? Zirumero kuona picture 1984 ndio yarufunga ndiwe. Musoma tachangana muSheffield City Center muya. Oh, anotarisa shure kwako kachi. Hi, I'm here. Pamberi penandos. Achikuona panadzana chitarisa asi ndi mama wake achitarisa kumashure kwako achingoti chaona baby. Munosara munodya ka mu restaurant, top restaurant. Murume atorova pasi mumind make. Manje varume vane tendency one. They will carry on nevision yavo vokukwira vozokusiya. That's why chona mumwe munhu anokukwira kawana adzoki. Umwe munhu mukangotwita video call munhu achadzoki. Umwe munhu akadini munhu achadzoki. Stop lying. Inonzi fraud isingashande. A lot of you amudi kuto mera mboita makeup, but you know